Good morning Zimbabwe. Good morning everybody. Ndadzoka zvekare muri yeZimbabwe. I am big kunge musana. Zvinhu zvakawanda zviri kuitika. A lot is going on in our country. Kana uchinge watondiona uri kwauri ikoko kungava kumativi mana enyika akasiyana siyana zvakakosha kuti tingomhoresana mamuka sei maZimbabweans kwamuri ikoko. Tanga nekulike this video ndo kuti tikwanise kunge tichipinda mupower tichionesana zvinhu zviri kuitika. Vanhu vari kutengesa. Ende vanhu vakatengesa. Kutora nyika kuita hose uchaiko. Zvakaoma. So my sources within ZANU-PF are telling me that Ziyambi promised to pay opposition MPs $30,000 for them to vote yes to CAB 3. He paid them $10,000 each before the vote and promised to pay the rest after the vote. However, when the time to deliver came after the vote, he only paid a handful of MPs. Some were only given $6,000 and the rest of Chabangu MPs were told that there was no cash left. Some of the MPs even struggled with the transport money to return to their respective constituencies that they betrayed. Saka pari kunzi aiwaka aya ndiwo maitiro kana kuti this is the model by term president kureva tagwirei, the same fate that Professor Jonathan Moyo, Killer Zivu and others who were purchased to support CAB 3 are facing. Ndo mamirira acho akaita chinhu chacho. Kune kuti nyaya yekutengesa yanga yabvira kare ichiitika. Jonathan Moyo anga afungidzira kuti life yake ichachinja wari kuKenya ikoko. We will talk about it after this whole thing. But nyaya iripo ndiye kudai so. This guy is kunda kuenda kupinda pa line kwa watu vachimhanya kwavaita kwekwe vachiti ini ndikuti yes ndikuvhotera yes kwekwe. Kwanga kuri kumirira mari because ma 10k yanga atombobuda handiti. Saka kuti tatombopuwa imwe mari, saka imwe yacho ino yavarungu avanobhadhara vanhu ava hapana kana yakanyanya because unongo uchiti ndichatowana 30k just like that, ndakatowana 30k and you know nemaomera akaita zvinhu unongo wakutotanga kutoronga life, but zvinhu hazvina kuzotanga kufamba mafambiro iwayo because after ma 10k yacho abuda pane munhu wega achingopedza kuningirira zvikanzi mari yapera vakomana. Unongo wakupuwa mabalances because kune vamwe vanenge vachingozikana kuti uyu agara nawo mamusoro and uyu hasi MP wekwaChabangu. Kana uri MP wekwaChabangu vamwe vacho vanzi vakazongopuwa ma 6,000, vamwe vacho hapatorina yakatozombobuda afterwards, and changa chakuda kuchichemerwa navo manje chitipaiwo kana dzekuti tidirewo fuel tikwanise kudzokera kakwatabva kunzvimbo dzakasiyana siyana. Mari yange yasingachabude kuda kuti wewe uri kubva kunobetray vanhu, uri kubva utopuwa mari yekuti wadyira bhiri wamwira chinhu chacho oraiti unongodirirwa skado dhakwa wobva ikoko. Ndo zvakangofanana nezvo kuti unotengesa foni wodhakwa mari yacho kubhawa muri yosvika kumba chirara nenzara. Baba musina kana nefoni nebhutsu mabva matengesa oraiti chibutengaiwo muriwo pane kana mbijana hausisina unenge wazvidhakwira ikoko. Ndo skill rakarohwa panapa kuti chinenge chakamwirwa. As for Killer Zivu, is one of the guys wekuti mari haina kubuda, but Killer Zivu is now spending time akungoswera achingotenderera nechiBMW chake cheche achingodhakwa neCastle Light, but unongoziva kuti zvinhu hazvina kufambawo futi sematarisiro ainge achizviita kuti at least unozati vakamujuma akarohwa neCastle Light Zivu dhiri kariripo rakadai akafunga kuti zvinhu zvichaita because zvavanoita komana vacho vanokutaimira konongodhakwira wacho uri ikoko vosvika kugaisa dhiri mari haina kubuda. As for Professor Jonathan Moyo, is one of the guys wekuti ndiye akatodrafta chinhu chacho, ndo maprofesa manyama acho ndobva achigarira pasi banyatsoti munobva modai. That's why mukuona kuti mukati mechinhu icho chichipanga pane mamwe macloses akazonzi todawo mabvisa because anenge akurovesa kainako because Jonathan Moyo munhu wekuti anodhomoka munyondo and ane grudge up to now nearmy yekuZimbabwe nemauto anotomatya because anotoziva kuti saka that's why uona kuti muchibhirichi vapakatozonzi mauto afanira kupindira nyaya dzematongerwo enyika kuda kuti mauto vaidawo machinja kuti asare anonzi machi security guard like zvaitaurwa muparliament. Zvakangofanira kuti unochinja nyuchi yosara green bomber renhunzi rekuti haisisina zvainenge yakuita. Saka kuroti unoshushira kuti
zvinenge zvakuchifamba sei manje ipapo pane pfungwa dzacho dziripo. Saka Jonathan Moyo anga afunga kuti life ichachinjawo, achabudawo mukebheni maanenge achigara kuti atange kuita se kurarama life yewo inenge iri nano, inenge ichiraramwawo nevamwewo. Vanhu vazhinji vakangobudawo vakangoendawo ana zhuwawo ungonzwawo mbiri yavo kunzi vari kungoitawo maricho vari kwavari ikoko, zvinhu hazvisi kubhalanza, nekuti kana vakukupuruna wakubva uchimhanya unotobva uchitomhanya usina kana chaunacho, zvaunazvo zvinosara zvese imomo ende hakuna kana chinozobatika, zvinobva zvangosizwa zvese zvobva zvatorwa. Like izvezvi anakasuku ere vari kungotamba chindege, ane munoziva chinozi chindege cheaviator cheche, vachingobheja injuga idzodzo kungotamba chindege kutoti muri itodya, bhozi kwasatodaro panenge pasina kana 1 yekutamba kana skiri rekuti walaiti uda kuti muri yacho uda kuifidha nechi, nokuti wangobuda pari panike but kana vichinge zvakuzotaurwa manyonzi aiwa ane mari akadai so, but deep down kune vanhu unenge uchinyatsoziva situation iri paground, unoziva kuti uyu munhu kwayo akakika kudhara. Saka kuti walaiti ndiripe basa raangabuda kuti aende kunotsvaga hapana futi, zvino zvakunyadzisa vanenge vakunyara kuti utonzi walaiti anganzi akuda kudhiraivha gonyeti hazvichabude. Saka kuita sei unongojoiniswa komana unotanga uchikuti haisi toita zvegambling, aiwa hautange chedzi gambling uyo akuno kuti noita zvechakati woitiswa kana izvo zveforex zvezvingoitwa navamwe, then wobva wazooneswa nomwe kuti shamari tinongoita zvese zvese chindege chotanga kutambwa. Ndo mapindira vanongoita mochine chinhu chacho wakomana wacho. Obviously vanozongosarawo vachizongorenderwawo pekugarawo nevanawo, like zvinenge zvichingoitika kunana Jonzo unonzi mudhara takungokutsvagirawo kuno kwakaita kumadheudheu kwacho, then kune chikebheni chiri kuseri kumudhara ungogarawo muchikebheni ichocho, ndo skiri rinenge riripo, so that hakuna anozokwanisa kunge achipfuura ane access yekuona kuti ari kugara pai. Zvinongozikana nevanenge vari ikoko kumayadhi macho kuti munhu anenge achikwangwaya. So as of these guys ma-MPs aya ndiri kuti makanzwa bata vakomana buttercup, ende ndiri kufara zvisingaite because panofanira kushayikwa mufaro kuti titoseta example kune vana vediki vachateera, next generation that is going to come. Ngavazive kuti utengesi hauna kunaka, utengesi hwakadhakwa, utengesi ngauuraye nenzara. Munhu wese ari kuita utengesi vakomana anofanira kusafa, nekuti hatingamboti tiri kunzi tine nyika yekuti watrustwa nevanhu vakawanda zvekuti chienda unoningirina. And on top of that muri kutonosaina chinhu chekutoti urikuda kubva watoti vanhu vacho vasatodhile newe zvamuchose, wakutobabvisira right yekuti vakwanise kunge vachisarudza wavari kuda kuti anga achitotungamira nyika yacho yese. Nekuti izvezvi maZimbabweans vaabo vanhu vaibva, kana iri nzara tichatotaura nezvazvo, vanhu right mukubata medzi dzacho. Tarisa manyisirwo ari kuitwa vanhu machi for machi zviri kuite. Munhu ari kuramba achishingirira achimukira achitaiwa kubasa ndingazosiye kuenda. Why achiti kubasa ndisiye kuenda? It is because anoziva kuti chero ndikada kudzokera ndichanotanga kana papi, ndiripi basa ndichatanga kunoita, ndiripi haso randichatanga kunobatana naro. Ndo nyaya dzinodzoka dzotinetsa dzotemesa vanhu musoro. So guys, it's said pane zvinhu zviri kuitika izvozvizvi, but I'm so happy kuti uyu akavapromisa mari ndobva avavhara. Ndo zvakangofanana chikwereti chembanje chinonetsa kuti udzokera kuti ndakazokweretesa dzemusoya unonzi uri kuda kuibvunza imari yechi, ukada kuti unoiramba uchiibvunza ukasungisike munhu kuti saka iwo ndakukusungisa bhozi wakakwereta mbanje dzangu handii mukuzviona. Ndo nyaya iri kuitika panapa irimo mudariro. So ndangoti ndingopfura nepanapa ndichidzitaura nyaya idzi nini ndinototaura zvisina kana fiye kana favor chiti vakomana utengesi hwenyu hwakasvika, asi tiri kufara zvisingaite kuti makavharwa. Wakangofanana nemukadzi wemunhu anenge aenda kana muloji onyeberwa kunzi ndichakupa mari, ndiri kuzviona pakuti uzonobvunza mari yayo ichabvunzike, but watoenda muloji mukatoenda mukatonoita zvamaita imomo kuti uchiti saka chindipa mari yangu wobva wapuwa yakashota. Saka hondo yacho inoningina zvinokuramba zvirimo mumwoyo kuti asi kuti ndichida kuitanga kuiendesa mberi nyaya iyi ichanetsa futi because unenge uri mukadzi wemunhu. Ndo situation yakaitika pane ma-MPs waya. Saka ndangoti handidi zvinotinetsa kana kuti zvekuti ndizotenderera tizoti tida kuzotaura nyaya yacho time imbwa inororwa ipapo payatojikira tototanga kutovaseka. Mukangosangana navo ikoko mungozati havana chivainacho. Ndakazvitaura ndikati mukatona vaya vari kupuwa zvinhu vaya ndo vacho vari ihove dziri kurauriswa vamwe. Bhiri ranga rafoirera kumana vanhu vacho chaivo vemo 14 ma-MP vacho vanga vatoshotesa chinhu icho chichi maZANU-PF, but because vanenge vagara neplan B vakazoti kune mamwe marombe iwo chindi kutaura kuti iwo ndiwo unozopuwa mari. Ma-MP vavo chacho vasiri kuipuwa, iwo ndiwo wakosha chichi unozonzi wapuwa mari ipapo.
because we are not talking about MPs ZANU-PF vanoita mabusiness madhiridhiri avo vakarongeka vari kutaura vamwe vazhinji vacho vakatoonera dhiri kuti hatina chatiri kuwana pazvinhu izvi. Ava vanhu ndo vega ringobhenefita. Because chinditaurira kuti iyo vanhu vakaita sana Musuwere wewe unomupa chiko chononzi wamuzomupa chacho chekuti angatonyanya kushamisirwa nacho Stereke. Nothing, absolutely nothing. Hauna kana one chonomupa chokuti unganzi wanikina, but anotochuza kuti is better ndisaende, but agara navo vanhu vanenge vanawo kudhara, mota anengatori nayo kudhara yake ari torarama kalife kakewo ndizvozvo, kudheniwo kwake kwaanenge achigarawo ndizvozvo. Then iwo ubvofunga kuti iyo maybe because uri kuona life yake yakurarama ubva kuti saka ndikatonodayi so ndinopuwa kana ndizokwanisa kurarama life yandiri kunyanya. Vakomana shandai, tsvagai mari nedzimwe nzira. Izvo zvekuda kumirira kutengesa kana kuti kuhodhesa nyika izvi kaizvi zvakawanda vakadzifira nyaya idzodzi, ende dzinototanga sekutamba sedambe kudai soka, but ndo kwadzinozongoherekana dzakuperera. Iya nhasi taipedzera panapa. Tichazosangana mune dzimwe chikamu zvinotevera muri Zimbabwe. Sorry zvenyu nekukurumidza kukata makakula because I know kuti munenge muchidonyaonzwa nyaya dzakawanda. Tichida chekuramba tichataura. Let's meet in the next one because a lot is going on. Zvakawanda zviri loading. Ine ndikuziva kuti since today is Sunday muri kumhanyira kuenda kuma churches. Saka ungoziva kuti kuseni kudai so kwakuenda wangonzwa nyaya dzako dzinenge dzichiitika wobva wazononamata uchiziva zviri kuitika kuti kune mumwe vari kuchema. Makasangana navo kuma chechi ikoko kwavasekea havana dhira nevanhu vakatodhakwawo zvavo.